Era vamos ver. Da mira para mim, da não voltar. Isso. Essa na chapa, onde eu tô aqui. Ganha fecha para qual emoção? Ganha para mim. Maravilha, bateu. I'm sorry, ndakamira pamberi pedare rachangamira ndakakuvara ndikazvautaure chokwadi kwete manyero inina nakumongwa ndofunga pana patatongwa kaakairi asi pane zvaindishungurudza zvekuti wewe wakawanda inini ndaito ndikataura kamwe samambo paanotenderera kutaura wese apo zvaibva zvavhiringidza tanyatsokuona pane chokwadi ende uye nyaya yangu namukoma yakatangwa nepakati apo ichienda uko kwayakabvirawo hakuna kutaurirwa dare rino ndova dare rino iri ramambo varipo handi rekutangapo tinongoti pese pagadzwa mambo tofanira kuti tiendepo kairi katatu pese pagadzwa ishe tinofanira kuti tiende ipapo kanga ishowe akuzoziva kuti varume vairi avo pane zviri kuitika mukoma wangu hachaendi komangara handimona pane pese pagadzwa da tinongoenda kana ka4 right kwaMajor Street tinotoendawo kana kanosvikawo ka4 kusvikira pakuiswa nemapeacewood saka inyaya inondirwadza ende inyaya yagarisa takatanga kushina bamba zombe mai wangu inini takaenda kugara pasi pemuti na7 ane 95 years nokuti kupiwa kwandakati kwabhuku nezvazviri mai wainga waripo varume wako varipo vairi ndo wakanipa ndikagara nawo 13 years ndiri saka iwo wagarawo wakandinyoresa asi mai wakaenda kugadzisa nyaya kwabamba zo takazotorwawo neumwe kudinga guru tagara pasi pemuti saka paipfuta mai avaridza chibhurangeti takuti tiraripa kuti mugere dare mangwana ngokuti atisina hama takazotorwawo tikabatwawo zvakanaka tikazoendawo kudai mai akapedzisa nyaya yacho but kuwakoma wangu haina kupera wari watatu vamwe wacho airi wapa mukoma wangu uyu nevamwe wake waiti ndikandaunganidza village waibva wakodhana umwe unenge ari munhu unongobvawo pachimhanya svaibva akanda pfumo pakati pevanhu vanhu vaibva vati mwanda vanhu vakuramba kuya kudai rasafu kusvikira ende akazoenda kupiwa pisodi ndipo waindokodhana kuti gondo iro wakandiona ndaakuenda pavanenge vaunganidza vanhu vabva vatiza takagara takadaro kusvikira makore esana dzakagara dzingori nyaya hadzina kupera vamwe avo vakafa asi nditaurawo dare rino iri kuti tinonzi kushungurudza munhu ainyatsikuzo munhu akasvika aisunga mombe yako kujana uko aibva agoborasa mombe taubenda sondenguru aibva atorasa munhu ati kuna rona nhasi handi kushungurudza munhu kugoborasa muri mombe taubenda wabva watorasa munhu ati 7 ndibva ndazotaurwa neumwe baba kunzi uya ndikupangidze pane mombe yako ndiri kuitwa zvikandasusa nditaureba papana ndingi gokora zamu racho rese iri mhenyu kwakuisiya hawangandira mbiri baba wakatora mombe dzamu une nzvimbo yanoti inheyangu kana ndikaenda kogadzika munhu iye in'anga mukoma wangu vanhu vanomusha saka mukagadzika munhu ikoko munhu akagara unozongona munhu akutisabhukini achadibanda kutiza ai mangara nyaya yako tiendese kumatari ngazvipere handizvi kuti ngeitwa sei ndo kwatinopidza ngombe makumi makuru
Saka dzangu akadziona manje vadzatorwa vadzaendeswa kumirambi kwaMutarika. Ndakazotoona in 2 days rutsvaga ng'ombe ndizotoona mupostori ubva wake kuchoto ati mundikizisa bhuku kwakutoyana iye uruzokubva ng'ombe dzako here ngatikokuko masikati ndatomba kwasi tadzitora kwamedzana kana mizvi wako aishevhidza kubva kwedu vandanyarara vakanga vari kutora ng'ombe dzedze vangobvisa bhutsu wangoenda netsoka kuti usadzitedze but chinondirwadza nguva yese tiri kufamba nendima chinondirwadza kuzoti munhu akamira panapa iti tiri kushungurudzwa nemunhu zvinotadza kuti ndinzwisise ndaizokumbirawo hangu dare rineri kuti pave nongobvunzawo mubvunzo kuti hanzvadzi yangu iri paya ndiyo kuti ndinoshungurudzwa ndisabhukuka ndaikumbira kuti musombomubvunzo wokuti sabhuku wako ndiani ishe wako ndiani iwe ndiyo wega tete mumusha here kwa mwatetezwa tisikawaoni pano mozondibvunzirawo muzukuru wangu uyo kuti ndiwe muzukuru wega here mumushando kwakudumba kusiti kunoimira mberi kwamambo uchitaura nhema uri mwana mudiki uchinyepa uchisaidhira hamugoni kudzora nawo here kuti anosekura pamuri kukanganisa inini ndiri sabhuku kudumba ishe wangu ndimuzindiko hanzvadzi yangu uri kwamedzani ndiye ishe wacho sabhuku wacho ndiri Kaskai. Saka panapa vanhu vakandishora ndirutaura panapa vaiti munhu ari kutaura kunga zvinosiririsa handiti asi zvinoita here kuti inini sabhuku ndingoenda koshungurudza munhu ari kwasabhuku nhingi sabhuku wacho onyarara mukapatadza kuti atidunyepera dare rino ngasindatindikoda kuti munhu wese uchasunga pano ngataure chokwadi kwete kunyepera dare rino ngatitaure chokwadi dare rinokosha nokuti hazviiti kuti inini ndinoenda koshungurudza munhu uriku asi kuti tete avo vanotobva ikoko waizoinana yakunzi family of faith iri against sabhuku wanodai mukoma wangu unobva afurira kuti tivatakurana idzaita mhosva idzaenda kukoti tikadzoka ikweyo umwe wacho unobva afurirwa kuti ini ndinongora ndezvekukoti chiyai tete wangu uyu akarohwa karashama imai rashama pane anonzi Sundai pane anonzi Richard uyu wakupindawo mazuva kamwana kafinuri kanoziva anobvema ndikogara tindori kukoti ndakambotaura pamberi pedare rineri kuti inini ndiri kushungurudza ndingadai ndakatopfuma fura zandii ndingadai ndakatosumudzira vhireji rangu but handigoni ndarikura pana manyari kabhadhara mari mangwana inandobhadhara iwo ifamily of 5 the against zvikati handisukana bhuku kurambira dare rineri munhu asvikana bhuku akaziya tagara namukoma wangu ndio nyaya yatitori nayo iwo zvinenge akaziva kuti kwana mambo mutsva abva yako ndimangani handimoa abva azoya nenyaya yake ya2009 yakabvirwa judgment mukoma wangu ndi akazoita kuti ndiziwe kupurazi kwamambo wakashayika ikoko akapiwa judgment yakatongwa panapa nyaya yakataura judgment yacho akapiwa iri yekunzi akati hanzi ndirunzi yourukana bhuku iwe usiri here ndozvandizva zviripo pazvatsvakanyorwa ipapo nekuigawana asingataurisa bhuku mukoma wangu uri apa kutaura chokwadi muvhireji hamuba akabuda pamberi paishe matemberere nemasabhuku aipo kuti inini uyu handisabhuku wangwa ina ndinasaka that was dead garuma 2009 hawatei mukandionerawo uyu uri apo akuita 62 years muning'ina wangu mubvunzei kuti une risiti rwawakambotera hawatei hawana sabhuku wanogorongoti akati agongochinjwe chige changu ichi sezvaakaita rodi yena mhangara nhasi wakangochuza kuti chinzvimbo ichi ndinoda kuzvitora asi ihondo yemombe kwako apa vari kuteera kuti waone mavharire emugwagwa wangu
ndo baba glasi kwake kubvapira kugomo kwaninogara kubvasvikaibva votanga uchira waya wachira waya watokokera wabva vana kukokera vasi kuti wakapachira wakacheka maraya kuti waone ndima yekuti waone kundivharira roti waibva waisa mapo mamwe mapo achangadare une foni iripo yaanogona kumuratidzawo ndibva ndaona kuti dare rekwamambo Mutasa sinzi ndakamhangara musi wa30 September harisi kutongeka gatichatemana vamwe vanoshandisa matemu vamwe vanozvongo zvinouraya hapazozikanwa ngouraya munhu saka ndakavata mhanya kumapurisa mapurisa aibva ati atichaya ndikati ayo motikari yangu haisina pekuenda ndi saka ndakugara pano papurisa mandaita 3 days ndiri kurara pamapurisa kusvikira mapurisa ati no nyaya yashaka ndobva ndaenda nemupurisa akanga akamirira maexamination a1 kuti ambodzimuri wakasvika waibvaramba mupurisa anga ari padesi ipapo akazofona ini ndiri kuuya ndiye akazouya aibva atora aibva asvika aibva watora aibva ati zvamuri kuita izvi hazvina kunaka munhu haamubati munhu mabatire muri kuitavo kubva maisa mapo akadai dzukurai mapo ndobva wadzukuriswa mapo zvaine mapurisa isi takonyora chii takuvhura dhobe ndikati nononomira kuvhura dhobe nyaya yangu iri kwamambo Mutasa kana ikanonokwa ichatongwa chete ndikondoteigadhiro nyaya itongwe ikoko matongero ichaita ikoko imimi kana zvayaimwe further step muchazoita mumasuri asi ndida kuti tiende kwamambo Mutasa kwandakamhanga handidi kusvetuka kwamambo mapurisa aibva adore tikateerera zvamataura ndimi mumhangari ndikati saka tadare izvezvi pane nyaya yandakatongwa pano yekuzivhura rodi achingani ndakavhura rodi ndiyo rodi ini ndakavhura right ndavhura rodi kudai ndakashamisika kukoti awatsvaga maloya chichi hamene zvazvavitika kuzi ari kuramba kuvhura handii asi ndakandavhura rodi vakandirwadza ndakaenda kotora ishe uyai paground nedelegation iyi munyore tsamba inoenda kwamambo Mutasa kuti wabvonzwisisa kuti ndiri kunyeperwa ndakavhura rodi ishe wakauya ground negenya rake wakatora zvese wakadidini zvese ishe akanyora tsamba ndinayo mbedu yekukumbira kuna mambo Mutasa kuti ini ndakasvika paground ndikaona zvese pana muzvare watinaye uri akauya wanga waripo zvayo ndiye atumwa ninasha ndo wakauya kuona kuti pavhurwa here ndakavhura zvekuita ndikasiyawo kodiwa rake rekuti ndikatema muti yazviri mukodiwa unobva wazowatema miti yako kuti iyo ngochitemawo tumiti turapa wobva ndopinda mukodiwa rake wobva ndoenda kumapaka right iyo nyaya yakatongwa pano ndakazviita asi zvazvindirwadza ndezvoti haasida kutaura dake chokwadiba kuti zvakaitika saka ndivana muzvai ndakambouya futi naye tisvikatisika hapana ba hadara renyu haripo batidzoka ndinokudzoka futi ndakambouya naishe nemuzvai right zvino inini dare rangu kumhangara kwangu kunoti izvo zvineizvi waona kuti mitanda iya mapurisa akati mukangoidzotsera tiri kumusunga wakabva waya nemachainsaw waibva wanowa sango racho rese kuenda kobuda pagedhi rangu wabvasa mitanda murodi ndine motikari kaibudi ndauya nemakombi wabva wavhara pese sundari wane machainsaw 2 iyo ukoni handizvi kuti kwakudumba uri kudei ndiye unomira pamberi pedare rino aipurisa netumapepa sekunga munhu wakadzidza yasini ndinodirwadza izvo uri kudei kwakudumba kubhuku rekwakudumba uri kudei namhai wako muri kudei ndionoweminamira panapa ndio wanenge vari pamberi waikusana nasekuru wacho uyu ndionoya nemachenso ekucheka iko zvinezvi isho akazotoenda kuema ndofunga nokuti mashekero acho ari kuitwa mitati nemachenso haasaichaiti ende arushekwa pamberi peumba yasabuku
Road yakavharwa completely. Kana sisa kutochinja nzira kana vanhu vanofura nzira vari kuenda kunoona mbasa nekumoko hamenotowa kufamba sei. Mufoma wangu ari kuti akafa mwana wake Steve muhondo yemoto. Aditi saka nyaya yenyu ndekuti road inofanira kuvhurwa nekuti maya kuita report beki kuti road makadii makavhura ndizvo makavhura ndakambosvika kuti pakapana parodi ndakanongwa nekuti ndawirikidza mari isipo ndocho chakada kuti nonofe bichana noti mari ishu yatina isu pakavhurwa andii pavhurwa ndovhawafara saka izvi pakafara ndizvamaine pakudhoya awaisa miti vachekera miti muno amusivazvikaokaona munonyadzisa nenyaya kuti zvinotenderwa here kupa munhu stendi munhu wemasabhuku sabhukwatari zvakawanda ndosaka ndazikazvakazvipedza nyaya dzenyu mimba imuzvarainibasa anza koma imbo yamutunza maomonani right mukoma nyaya yepamukoma inyaya yekugarisana kugarisana nekunzwisisana semhuri nekusaita hondo mhuri pasingadi chii hamda kuita ndingokuya futi nyaya yeusabhuku nyaya hombe idapade usabhuku kuti muning'ina ndiye sabhuku mukomani pasi mukoma uri kudawo kunanzva muda bhuku izvai bambo saka imi simba rekupa munhu kugara kuruwana inini handina kupa munhu ekugara makapana handina munhu ndakapa mwana wenyu makapa mwana wenyu bhuku state sekuru hama wangu inini yakashaita anokata uyu muina yasikazivi uyu une zviva zvinhu zvimupa aiwa atomba menyu angemba miri ndokababambii saka atomba menyu nyaya yamaunzirwa bambo ndeyekuti makacheka miti nemachenso munhu maisa murodhi nhasi uno aifanira kuuya nemotikari yake atotadza kuuya nemotikari yake pamusaka pemiti iri murodhi ndo nyaya yekuti kutanga nyaya yechipiri ndeyekuti imimi makapa mwana wenyu stendi asingaziva angawariwa kwamaikuru kana kwamukuru kana kwani asi sabhuku ndeuyu imimi hamusi sabhuku saka kana musiri sabhuku hamuna mararamiro ekupa munhu kugara asi isiri lendi isiri yemhuri yenyu ende hamucheri miti zvisiri pamutemo. You can only give land yamunopa ndeyenyu yemhuri menyu asi isiri yenyu baba land iri vacant muvillage ndeyasabhuku munhu ane mararamiro chete kupawo munhu wekugara ipapo ndisabhuku ndo nyaya dzenyu idzodzo kana makusungudzisa kuti nyaya dzenyu idzi ndiyo nyaya dzenyu miti irimo here murodhi miti kurodi ndisikumbuzoti kune chii matiba handinge choneichiwa ngezvino zvatavita manje ini kana ufukwana makangwara kababa hamuna kungwara munozobhadhara ivi muchifunga kuti makangwara nechinhu chamusikafanira kungwara
Angaruchekera chenzo jana. Richard na Lazaro wali wai. Sungai kumaliza. Sungai na Lazaro. Ayo Richard toka Sungai na Lazaro. Anache chichupo yo ndi Sungai. Anache blue yo ndi Lazaro. Wana wani. Ndiye mwana wa mkuru. Uyu ndiye mzukuru na mai wakagara. Wali kubva kubuku kwawo. Kwamedzana. Uyu mzukuru ari mudeya manyaya Ini ndonzi mai kulumba. Mai eneta kulumba. Eneta. Mimi muri kucheka bambo wari baba warakidze vana vati miti amizi warakidze miti rape yakavhara kuti Mati wakatema njira ya mjira. Iwo wakamira pauri. Sungai na Lazaro. Maria wakati Unoita brightness udaenda nasiri kudownload. wakatandira kubuya. Ni tinda kacheka. Kuramba. Sundai. Ndakacheka miti, yes. the issue is not about kucheka miti. The issue is about makacheka miti kawira muroti kavhara roti. Changamira, ndine mubvunzo. Mubvunzo wangu unoti patakauya panapa 22 February ndichiti uyu wavharira tractor rangu handizvo wakati haisi nzira apa haisi road saka nhasi road nekuti iri kuenda pamba pake uyezve road rutaurwa wakatoita zvekunzi shamani mnin'ina pinda nepapa uri munda wemunhu ava varume wakauya wakaona wakabvunza kuzi iwe zvouruvhara apa ko munhu emunda uyu akazotanga kuda kuti wakurima wakufenza uchaita sei? Muridze munda ndiani? Ndini mzukuru. Mzukuru ndio ndini. Sasa hiyo uruzi asema. Sio Zvatuta handitakauya panapa last kuya pakasoro nyaya yako nyaya isi yangu bai chakucheka ibasa randapiwa chemaripa sei kushanda ndakati izvi pamuchapana sekuru pana sadumba siyana nazvo kana ari mai wako ndiye mukunda sadumba kana aine nyaya kwasadumba ndiye anouya kwasadumba opedza nyaya dzao nevamwe wake not kutora iwewe uya wako ende iwewe sedainandinini haiwi iwewe nemachenso ako kuti uya ucheke miti panhu pauri kuziva kuti pane nyaya ende mai wako arimo munyaya macho then kuti womina pamberi panapo taurazi ndakahaiwa itinda basa isu tiri kutaura zvinhu kana tati mukoti munonga tauirana kuti tauta zvakati isu tiri izvozvo ndo zvatodii ndo zvatiri takati first stage pamwe nemovhuri chii pari kunzi nevamwe pane rodi endai muendesei uyu ndobvaenda nobvadi kuvhura kwakaita hakuna kuotaura kuti iwewe chiovhari kuti mvura it was because mimi mama taura kuti irodi iye akati haisi rodi tikati whether irodi kana haisi rodi itasei mvura anditi ndobvadi iwewo bva wafunga kuti ndiwe dare mai ndiwe dare hombe wobva wati wakataura kuti havasi rodi saka ndaupavhara pamusoro chakamita chimbomira pambo saizoda kutamba mawaziwa kana kudonyekoda kushandisira munhu
Nomuri kuita muri iyo kanga ari muntu wangu. Wana mai wako na nasekuru wacho walidziwe chinhu wali muno. Urumborana kusimba ekuti aisilenge kushaka kwako. Hausumwana ngakutimboke. Yes. Saka iwe uchikupa simba chekupa simba chekuti unovoda kuti unoshamisira nechinhu chana sekuru. Hausuiko umusha kwako unako. And you don't even stay in that village. Takuna zvinhu zvako wende. Ayo, hatombogarimo uri kusha kwake. Kumbira chakamira. Munyaya iyi ndikuedza kutaura kuti nyaya haumo. Unoda kuzvipinza munyaya iwe yausiri. Haumo munyaya iyi ndikuedza kutaurira. Haumo munyaya yanasakumba. Buda munyaya nani? Kuinimidza urude imukati. Zvinhu zvatoedza kutaura kuti nadzakuti dzekude mukatimo. Chakuti wana kumba siya wana kumba waite sei mapinzirane nyaya dzawo iwe ita sei buda mukati madzo panotoona mauzvipinza mukati mo urudei mukati mo what's your interest in this case interest yako ndeipi Iwe urikuchidza moto iwe ndakuona iwe uruzvasha mwana muruzanya ndizvotaro wana tito chidwa ndimi mayo chimu mwanangu natsika kubva kwamuri unoona maizvozvo hatitokuti tikudzvanyira mwana wenyu kana kuti tikudzvanyira imi tikuedza kudzidzisa mwana wenyu kuti mwana zvekwana sekuru ndizvokwanani kwana sekuru siya hondo dzana sekuru waite sei wana wanyamunhu siya waite sei wapedzerana iwewe kuda mukati mechi mehondo iyoyo munosaidza kutotwa uyu hanzvadzi yenyu imimi ndeuyu sisi wenyu imimi munin'ina wenyu ndeuyu ndo vanhu vanu wamwe chete vanokwanisa kutaura nyaya yavo ikadii ikapera ko uyu akauyawa nevazukuru vake uyu ouyawa nevazukuru vake uyu ouyawa nevazukuru vake uyu ouyawa nevazukuru vake nyaya yacho inozoita munopindura zvatenda kubvunzai mbuya isusu tikuti nyaya ika kufunga kwanati kuti yatinga tatofunga kuti nyaya takatodii yakatopera rodi yakadii yakavhurwa then imi mamudzoka futi kuno ndimakaya muno muchiti rodi yakabhava hatisi nhasi madzoka muno futi ndimakakiuzwa nenyaya yekuvhara the same road yamakauya imi muchiti ikaivhurwa autori kutambisa kuenda ndomboti muri ndimbuya hati kutambisa nguva yagare rimere mira mbuya tinokupai nguva tinokupai nguva mbuya utaura nemini wamwe wese awa kana ndikutaura nemini wamwe wese awa musateerera zvautaura musapindure bazvese musapindura zvakafanana nebhora handiti player kana iri muground handiti kana refu haateereri zvotaura nemaspectator ba wespectator offside ridza unobva waridza iripi iwe isi offside satofanoti iwe kana isi offside ita sei iwe rabva wakaruma chii pito usandikuedza kutaura imi miruma ichii pito changamiri ndiri kubvunza kuti ndipindure handisikupanzewe kune awa ndati mbuya ndikukuonesai ndakuonesai ndichakupai nguva yekuti muchitaure zvandokutaura kuti mbuya dambudziko ratinaro panyaya iyi ndeiri ndati mbuya dambudziko redu ndekuti last time ndimakauya muchiti rodi ida kudini ngaivhurwe awa wavhara chii rodi awa wabva waenda ndobva wavhura chii rodi wakomana wakokuya kobva wavhara kuti rodi yomakauya muchiti ivhurwe wakomana wenyu ndobva wadzoka kobva waivhara kuti iwo mai wakauya muno mudare wachiti ngaivhurwe ndiwo wabva wadzoka kumba yavhurwa wobva waivhara kuti
ndozvandiuza kutoka mbuya kuti onai mbuya ndopa ndoti mbuya katidini katibasirani Jewe dzashoma hadzo asi zvamuri kutaura taurai Zita ndiani? ndinoitwa Cornelia Rashama. Ani? Cornelia Rashama. Ndiri kuti nditaure kuti changamire rodhi yakavhurwa kana kuti paine wakauya netsamba aiti rodhi yakavhurwa, asi ini ndinodarika neparodhi ipopo. Haina kuvhurwa kwekuti mudziyo uri mukati wakavharirwa une pekubuda napo. Kwakabviswa waya kumusoro. Ndenge ndataura kondishitonda. Paya takabva panapa paya. Muiti enda makatanga kuti endai mobvise waya funditsirei waya dzino. Waya ikafunditsirwa chokwadira kaionawo awa wakafunditsira waya. Uyo haana kubvisa waya. Wakasima magamu. Kana dai mukati pamunhu wekuenda naye izvozvi makasimwa magamu tabva kunoku kudare renyu muchiti endai mofunditsire waya dzenyu. Saka pari kutaurwa kuti ndakaonga ndakamangarirwa ndiona kwakuuya nepeace order. Ishuwa handi peace order, asi haana kubvisaba waya yacho. Iwo mazuva acho iwayo takaenda kwa DCU ndopa akabva anga ati kwauya kwauya pakauya pepa idei ndopa akabva atsvaga wanhu waibva wati bvise funditsire waya vati pageti apa pakasiyana mukati pamunhu uendana pakadaro hapana kubudisa mudziyo. Ndida kuti mwana uyu mukomana wemuruti maiyo munarayira mwana wenyu pane ziya rake pamudziyo iyoyo. Mudziyo wakavharirwa mukati pane ziya rake. Musamise henyu chenyu ngekuti kunotova kurwadzisa kunyanya kuti mudziyo wakavharirwa apa maakumuisira chenyu. Kukumbirawo chikumbiro Makwendi. Mina itukubatsire ndatoda kubatsirai chamoya mumambo yetura tikuti isusu tauya kuti chii mudziyo wemukomana uyu ubude pauri ukwanise kudii kufamba. Uyu motikari yake ikwanisewo kuita sei sanopera ndizvototi tigadzidze chetemba imu kana mataura kuti uyu haana kudii haana kuvhura sekutora kwatuita andika itusu tomutaurira kuti ndodii enda wogadzirise pakuti mudziyo uyu uite sei ubude ndokugadzirisa nyaya mbuya ndozvati kuti hati ndogadzirisa nyaya chakamira makati muchatubuya unokwana asi hawana Tikaiburai tisati taibude. Ndazvibvunza mari machariti. Tisati takabude. Zvino changamira. Saka pano kukuyeyo kuruita mwana waruvarirani. Waka mudziyo uyu urimo. Ndipo wapatori neupenyu hwangu inini kuti ukabuda akaenda akaitawo magauko achagona kunditenderawo usiku. Vatirege kudaro vadikana. Ndinosumukawo padare tida kupupurawo zvazvitaurwa nababa hongu takavharira. Ndichataura pauri kutaura kuti vhurai takavhura marodhi ari kuvhura kupangidza kuti pekupedzisira padzina papa pane kondiwa ndopo asi kudaba kundogadzisa kondiwa zvoti kana mupurisa akauya akati sakuti sakudumba muri kukana kuti vadzoke mumunda mavo kugedhi rekare ndiro ramuri kukana hamuri kuona kuti mimi mukatogadziswa pakondiwa pakuti tractor yenyu ikwire zvinoita imimi waya yenyu muchinyatsa kuigadzisa kuti muone kunyatsoita gedhi rakanaka ndizvose kudaba ndo zvatavharirwa nerodhi yedu kuti nekuti waramba kudzoka pakare isiri kuti mumunda tikatiri kurima mombe dziri kutadza kukona mumunda tigume ndosaka takanyatsa kuti wayanga ichibude zvichangamirati gadzisai rodhi takanyatsawo kudzikisa straight hanzi hamuna kusvika nepagedhi apaba wari kutaura kumupurisa ndipo takainzwawo nyaya yacho
saka Changamire musi wevhidhi ndakanzwa kuitetwa nenoise yemishini ndikati mushini wamumba chii chiri kuitika ndi baba iwewe mene unotarisa ndakasvika waine mipondo ni ndakanzi dai usiri mbuye ndakutina naye musukuru wedu akandiposera dombo laki ngere kuti ndandasimuka pana ndakagara zvokuti ngede ndakatorwa ndidombona pamwe ngede ndisipo ndakamboka ndikotombona kuti shimu kudona uku katika ndatokandirwa dombo wakanditi mangwanani ndakamba ndakanyarara ndikati hana kuyakota ndayakotora chii vhidhiyo nditumiro ishe nditumiro wana wangu upenyu watinawo waone nemavhidhiyo kuti titaure hatichazvigoniba hondo yapedu Changamire haisisiri hondo patemwa imba inoidiki pavizhwa nemasihatso kubuda kurodhuku pawavizha zvinezvi handizivi wakauya futi kuti wachabva kusvika pake saka Lazarus Kudumba, Lazarus P. Kudumba, ndo chiberekero. Raita zvekuta vana baba nana mai nana tete ndani musukuru. Nangoti muchidimbu tisingapedze kudare nguwa ndinoda kupindura chokwadi sezvachiri. Pakutaurwa nhau yekucheka acheka ndini akacheka saidi rekumusoro patone munda wandikugara kudai so. Then chechipiri nhau yekutaurwa yeroad yavari kutaura nhau yepindura muchidimbu handizve ndiri kwavo vana baba vangu right. Asi road inoenda kumba kwavana baba ndakaisiya iri nechepazasi ndakati vana vasinzi vari kunetsa nhau iri kwanetsa nhau ichaineyo ndega ndivasire road vanopinda muchaineyo baba miri vokidza vaenda kumba kwavo baba mukuru vodzika vaenda kumba kwavo vozobva ipasi kuroad handina kuvharava road iyo ndikutoya kumunda andazviti hazvizoiti kuti ndisiye nzira mbiri mumunda mavo right. Chimwe chandingangotaure mudimbu ndechekuti vana baba vangaramba vachinetsana havo vachiita zhowe ndofunga matauro zvakawanda handizi kuti ndingazvipindure here zvimwe zvacho kana kuti zvimwe ndosiya nhau iyi yataurwa ndafunga ii nhau yekuti kunosuma sapo kuti havana sapo pandisuziva ndofunga ndochichemo chaiswa nababa kuti havana kutisumainisa sapo right. Muchidimbo regai nditi sure ichokwadi ichocho wataura chokwadi kuti handina kuasuma ende chokwadi handina kuasuma kuti baba stand here ndakudi pamakanzi nababa paya papfuura inepo ini ndakumbopashanda ndakuda kurima handina kuasuma nechokwadi ichocho. Asi ndofunga muchidimbo ndingangoti ndakaregedza kuasuma ndine chikonzero chakaita kuti ndisavasume kana vakasununguka kuti ndivada kuti baba handina kusuma ine chikonzero ichi ndobva ndataura. Saka kuti titaure bosi ndogona kuitema musoro tikasiya pasi. musarwe shanje dzevabereki musajoinire hondo dzevabereki asi batsirai vabereki kupedza chii mukaita mweya wekubatsira vabereki kupedza hondo munogara zvakanaka but mukaita mweya wekuti wangu mubereki haazavo munofa muchitamba ende area iyi muchafa muri kuya nekufungirana munozaza mutoa inini pfungwa dzangu chadzo dzadzekuti imi wafana wana wamudhara neimi wana wamudhara imi mega munokwanisa kuti takama kugenda wafana ende yewo maelders enyu madhara isusu zvatakuda sewafana tuda ichi kuti musha umire zvakadini because iwo pachezvavo wanokwanisa kusvika kupinda muguwa umwakwanisa kutadza kutoenda parufu rumwe but izvozvo hazvikutadzisi kana kubvisa ukama huri pakati penyu hazvibvisvo ini ndikutaura kuti you need each other one day
Imini zvakutora if special vafana you need each other one day. Munozaimudwa batsirai mapereza kuti mapereza ite sei waite vanhu kwavo wawirira inini handioni nina chingakunetsa kuti wabva panapa woenda kudaidza chii wana wabamini handiti wakomana uya tigadzire rodi mona zvidwa uya mugadzire chii wakomana uya tigadzire rodi yairi panapa yakashaka motongosvika wafana motogadzira rodi motobvisa matandara rodi paita sei mogadzira rodi so that tractor yemuzukuru yobuda mota yemudhara yobuda munhu wese akudii matotorwa chii kumona sedzenizoto matotorwa chii problem andi zvamaita hamuna kuofenda anyone asi mabatsira munhu andi because kuti mumirire kuti vanhu havachawirirana uchiri nhasi nomwa yangomangarira mudare kuti ndavariwa rodi munhu uya rodi yaenda kovhurwa uye akayangomangara kuti rodi yavharwa ndiye havadzoka kongovharwa kuti same rodi saka purpose yekuya kudare kuti uyanivharira rodi yakanga iri yei kana iyo wakainoitenjine kuvhara anoona zvidozo kuti panguva choka munoramba mukutenderedzwa pachii panzvimbo 1 handiti chiri kufamba chacho hapadi apa iyo right now ukuita zvemusha wako handiti istand yako handiti but right now stand yako yakuita maproblems problem isiri yani yako akuona zvidozo stand yako iwe yatopinda mchii yatojoina mchii maproblems asi stand iwo uneinde problem yako angakuona ndo ndikuti inini pana mira dati mubatsira waberekeda wane zvimwe zvawakaitirana imimi wafana zvamusikautauriri zvamusikasi zvimwe zvacho zvinogadzisika zvazvidii hazvigadzisiki ende pamwe pacho zvinhu zvacho vanokwanisa kutaurira asi zvinhu zvacho vakwanisa kudesi kutaurira itop secret iwe kuti ufunga kuti mwana wamai nemwana wani wamai atiti hawasi kuonana aiti vai umona nenyaya kuti tsvadza here ovhoketi asi vasvikapovaskakuza kuti mwana wamai namai wafana dzotoza nenyaya yekuti vanhu vagumirwa kuti tsvadza here kuda sei ona zvinozva kuti vanhu vatoka pekuingana kuti vachataudzana vachaiti sei nenyaya yekuti watadza kuvhura pekuti tsvadza yaite sei ipapo kuti we are wasting time creating problems rather than solving it. Una ndio mimi. Hauna cha unobva pamwe nayo kuenda kuna mdara kuti bamnini ka. Isori mdara zvokuita no yes. Asiba mimi ndauya semuchechi semana mdara trot de. Wana mdara ukinozogogo nani unaba mdara izindara izi zvakaita zvakadii zvakaita kana wanatete wenyoko wadaidza wanatete kaiwa this is not it and because what I tell wana wemudharawa wanoenda here kumakwatete kana dauro changamira kutaurira chokwadi andikuvhunza chimiro chezviripo izvo zvezvika hawaendi chokwadi chiripo chimiro chezviripo izvo akona zviriudzazva wazviona zvariudzazva wazviona zvariudzazva kuti imimi wafana check it upon yourselves to solve this problem. Because pachezva uiwani watadza because ukatomona vanhu muri vemuri chete makutanga kuendesa namapurisa makutanga kupana peace order makutanga kuita sei vana mambo ukawanda akaona pataka kuna abhisha 1983 wawana mambo watatu before inini and you think what's solve a problem ndo saka ndati iwewe handiti mbuya kana mai guru kana mai nini kana bamini vanokwanisa vanga vasikatodoti kutaura nezvi nevana vavo aifunza kuti kutaura example wanatua iexample yanduku but iwewe there is no need yekuti muchasike authority from them because you want to help them because ukaona munhu semunava musika authority kwawarika iwo wasiri kuda andika it means that their problem cannot be solved because andikutaura chimwe chinhu chiri kunetsa icho chamusikuona wafana chamushandisiwe inyaya yezibhuku
bhuku iri ndo tumwepese tinokuya pese tumwepese hatinabasa zvekutonetsana mugamu road racing akula ibhuku iri nanzvi vanangopindira sho padai kuti chinga ndichikorofera chinoti aiwa ndaenda pane ari kuona chokwadi chiripo ndechekuti wakuru ava wese vamukuona vari kunetsana shuwa nhau yataurwa vane mukuru nababa ava kuti bhuku chokwadi iri panhau yebhuku yakaitwa zvayakaitwa ikagadziriswa magadzirisiro acho yakaitwa ari panapa yavari kunetsana nezvayo ndofunga mukazofamba nayo nyaya iyoyo unobva maona kuti iri mukati mekugadziriswa watonongedzana wawakoma saka nyaya iyi yakazongotenderera hayo panapa ndopa yakatenderera vana ishe asi yange yatopedza usova kudhara nemburi kwete kuti nesuba tiri panapa nemburi yepakudumba yange yatopedza kusova zvese asi akazongoitoti iti tsakadzaka akazongenoti paishe zvakazotinwa hacho Saka, why are you cited as outgoing somewhere in 2012? nyaya yakaitwa kunze kwokuganira isingazivi hamene ukakanyorwa mapepa iwo yayo handiti yakamboendeswa kuna mambo waya wakashaika ndo pakataurwa munena wakusamwari ministry yedu neministry yekuarmy hazvipindirani wakanyorera mapepa kuarmy saka hazvipindirani amene tauri kuchengetera vatenda kutaura munina wako kupoma kuti pepa iri harishandi bairi rinogona kusungisa iwe kuarmy chisiyana nazvo zvakuite because inini kutaura chokwadi inini pari zvino ndane 39 years ndiri sapa mukandikaundira kubva mu1985 kusvikana nhasi pa12 apa pakutanga unyorwa nyaya kwese kwandakabva ndikuofisi. My question is, if you muri de facto here or muri substantive? This substantive stuff since from 2000 pakapotanga kwa mwana mapepa paipona kama muri substantive haipo zungito zikunyorwa kupi no izwa shama kana substantive ndo substantive unanenge atonetsa maningi anyo titori nayo unototambira mari munotambira mari ndinototambira mari kana utambira mari substantive kana utambira mari substantive handina problem tutambira mari pananga kuti ndipindure paita ndimulise this document ende kuti panhava yotari yosabhuku ndofunga maverenga mazita ariko variko here ava hawakova waditika ava vanaanzaniavhutozori hawakova saka nhau yakuti ava vanokana sabhuku vanokana bhuku ka handioni unga ava vanokwana pakukana bhuku yeti nhau yebhuku yakatogadzisa kudaro but that's still that's why I looked at
What why is not making sense? Well, if this was the family position, you would have after substitute Bisabu, the Evaristo. Then why Evaristo has not substitute? No, I don't know. Changamiro mtu anazaya mzindigo. Ndio mzindigo. Mzindigo wakati ulipo kafoda. Kafoda. Saka buruti mimi mfana doctor ari UK. Anoziye. Anacha abanze kusiya baji. Saifunga kuti kana vari kusiya vanosiya makazi. Kuzenda kesi kana kesi yakaitwa kurume 2012 up to now. Ndikungo no, it's not because my requirements are equal for them to one. Sub here, Panofano produce from a minute a family. A good of family like a garam, so a cat. And see, Ikawida Nabuti, Imbaya Pupita Sabu. Their cat, Sana yacho kuimbe kuku ndini. And murideze do vatasai. Then panofana kapele chini chunozi family tree. Family tree I record kana kuti chimuti chinoratidza kuti chi vanhu vanogara mumabode dzimba idzi order yacho inoteerwa ndei. Then sabhuku wacho munhu azitsvana anofanira kusabhukuita mafingerprint kuti arakidzwe kuti haana criminal record here. Then kana asina criminal record obva abvumirwa kuti agare kuita chisambo. Then kana zvinhu izvozvo zvese zvapo panochinyorwa tsamba yerecommendation memo naDDC headman odi osaina yobva yazoya kuapuruvwa ndimambo ndiye ane signature yakupedzisira kuti approved. Kana yadaro yobva yaenda kuharare munhu obva agadzwa chii pandosati kubvunza kuti saka uyu matsamba ake akazosainwa naani ende tsamba yemhuri yaakashandisa paappointment yaakashandisa yakagarwa meeting yemhuri dzipi. Dambudziko riripo ndekuti uyu akanyora maminutes uyu 2012 ndiani akanyora maminutes uyu uye uyu anozani J kudumba ndiani Josephat ari Josephat arubasa ndiye akanyora maminutes kana ndiye akanyora maminutes Josephat Julia ndiye wagara dare iye ndiye akaita sekretari nekuya zvinhu zvakanyore paipapo kuti Josephat sekretari saka ndiye akanyora maminutes iwayo. Marizwa bambo panini aya panini aya pane nyaya yangu pane nyaya yangu ndeyekuti Evaristo nemimi mukuru ndiani ndini saka sei pakachuzwa Evaristo pasina kuchuzwa imimi mukuru inini aupigiraipapo akachuzwa sewe imwe imba asi achuzwa nedare hombe rekwakudu imi makamurika handisipoba handipamudaidzwa baba saka kana muchaudaidzwa imi saka wakanga waripo wakaita zvizichiri ndoanai bozi kana muri mimika muchiti imimi ndimi mukoma wacho mukuru makamusipo uyu munin'ina wenyu uyu wacho anga asipo but ndimi makandidate acho isabu saka akaita decision in your absence ndiani mera
Because kana muti imi mamusipo. Uyakazipo. Imi mamusipo. Imi mfamily menyu wamwakumana wangori kuonga. Mfamily bangu nini kana zitara sekuru wa ushirika. Noko kwa. So what does it mean? It means with the Mamile, that's the reason why us now functions over DDC. Because they were not authentic. Angasiri position, another position in the family. Akapa position a few individuals, whatever interest now. Because I'm going to do so. I'm going to do this. And this paka bad decision kuti arugara ndiye Evaristo. Ndo vandakubvunza kuti sei Evaristo makati ndiye anofana kugara asina kugara. Andi mukati problem yani mira mukati problem yani ya mdzindiko. Kuti madzindiko ndiye akadhiya yachi papers. Ndo vandachibvunza kuti why did you settle for Evaristo as paine wakuru kunani? Kuna Evaristo. Ndinopindure mucheni kuchangamwe tisingadi dali nguwa. Chakaita kuti vadaro ine kuti komiti yanga iripo zvakabvunzwa ari kuda mchiyani asapoti mungapinda. Saka zvaripo zvaongororwa zvona kuti right. Izvi zvazvo kuimwe imba izvi. Kuti zvinokwanisa kuti kupinda. Zvabvumiranwa. Kuti ndobva yawirirana ndobva zvasainwa. That's the wrong procedure. Uyu angasipo kana ngarukwadawo. Mamuda consider say imimi matter oisa mundaro because you don't open the door like that kuti ari kuda then to taita family is based on ari kuda no there has to be a procedure FM you have to choose a sabu to and saka imimi kana muntu ati mutakati ari kuda ko uyu ka yalipo wanga kuda no vazo manya kakudarika anga umama wacho saka tutamukore ni imani. Ayo is very, let's not waste time. Let's say more. Wanamumba, ende ya monga refute pass. One wesi, one chi, one po. More grana pass moisa producer. Family chi ili proper. Yuta no gara usabu ndiani. Moita the correct chi procedure. Because don't move the banana. Another question banana. In my question is banana deputy. Augustine ni namo ndiani kuduma ngoma hiyo ndiye patron we kuduma Supreme Council ayo ndiye patron right seguro Madzinga ndiye sekuru wedu muredzepo. Ndiye muredzepo. Sekuru Madzinga. Ndizo baba. Madzinga kuduma. Sekuru Madzinga. Ndiye kuti sekuru Madzinga. Ndiye mutu zvezwa. Pamusoro ichi. Urikubata bhora zvake kuti makatamba bhora risikagowi hataura imi muno makatowina napana mukatoti mhuri yani yasekuru Madzinga chete ndiyo inogara bhuku uyu wati ya ndezvekuti Madzinga kuti kutovira but mimi anoti ndiri mukuru wemhuri so chinhu chenyu chokuvana you cannot use this in a court of law to justify zvinhu zvamakaita because hachitoiti chakasiya one kunze kameeting kakanga ri kukoti kakaitwa kevanhu vamainterested parties vane mission yavo ndobva wateka advantage yeabsence yevamwe ndobva waindosa zvavari kudaiwo kuti kusavapo kwako it was a blessing in disguise saka tinenge tokubatsireyo ndotobambo izvi ngatitokubatsirei pedzi nyaya kuti nyaya yesabhuku iyi I think I'm putting this to rest. Yeah. You ate, you blundered, and mune zvamakaita zvese
and it's too late for you to reverse. And zviripo izvo, but chatopo izvi to correct chiripo for future use, not trying to reverse zvitoripo, because nhasi ndikatipe sabhuku, nhasi ndikatipe sabhuku tabvisa uyu muda kuisa aiwa muda kuisa ukabvumirwana nevanhu vese uyu mudhara wato ndiri mukuru evarisa atokua anoti ndiri mukuru ini tikatozvasi tiri kuuya chino yakuno aona. Saka ndimezi kuti chinhu chapakagadzira hapana chiro baba milayo mudhara velayo mudhara nyaya yatoapa wanomira tikanyepirana kasika tikaita sei tikadii and tikanyepirana tikawengana tikaita sei mukuengerana mahara. Go back and sit down and then munyore kuti maminisi amugadzira family tree iri proper iri inclusive of everyone isingasiyi chii moita meeting mese kuti pamwe mogadzira chinhu chaicho chamundochekwa kudumba chatodii chatotedzera chobva chaenda kumaofisi chosvika choiswa mufairo rekudumba choiswa kupi kwese chozikanwa kuti whoever chazouya after madhara imi masara ndicho chinhu chamuchaita sei chamuchashanda, because for now hamuna chiro chamuchatisa chaichaii hamuna, because you can't use that to replace kuti kana uyo azofa evharisto ndiye ari kupinda because ndiyo takasowira kuti ari kupinda iye akutadza kupinda paakaziva pano akazipinda ongonaizatoa ende kuona kwenyimi kutadza kwaitoka kwazvinoita evharisto wamungo amuri interested ndezvo evharisto makapa uri interested ndezvo ndofunga nyaya yamatoibata kwandiri inini semwana ndofunga matondibatsira ndajekerwa right ndajekerwa chokwadi chiripo ndofunga chachekuti isisi sewana chanoita sekutaura kwamaita taita sekutaura kwamaita ndofunga ndo zvingapedze problem iri kuonana baba wedu ava. Asi chari kuda manje ndichikuti ona baba wenyu asati wapera kufa endai wagare pasi muzwa baba chimbosiyai zvekuti mukoma inanga ichi wazodai tete wazodai tete wazodai izvozvo chimbosiyai chimbochaitai go back and sit down as a family nevana venyu handika mugadzire chinhu chinobvuma family chii mowirirana kuti muita sei muchafamba sei handizvo. Asi for now imimi ndii maasabhuba kusvikira mafa pamuchafa ndopakuchita ndopakuchitedzerwa order iri proper yamunee mauitirana as a family. This is what we are going to follow. Zvekuti indipende kuti maenda kana vanhu vari kungowirirana kuti still Evaristo has to take chi after you handika ndo zvakutoitika Evaristo ndiye akuuya after imini. But for now ndimi utoripo ende ndimi sabhuku zvimwe zvaakuitika chii after imi madii because tikada kutiti kuda kubvisa munhu amuda kubvisa kwawe ndisubstanding kana ari substanding haabviswi pasi pemutima munosatula munotonyora tsamba nemareasons chaichaiwo waikuti anofana kudii anofana kubva zozouya kuno andikamona zvakaitwa kuno mumwe mambo asi inini saka inini ndamunyowani saka munotanga futi process youya futi matini inokwanisa kuisiyawo iri hengi futi akuainini saka ndotauta isusu tiri winning uruzamudaaaa isusu right now we are winning mzukuru uruza mzukuru sumuka mzukuru ndakuchida kupa basa chairo chairo rako chairo rinofana kuita ndiro basa rako chairo chairo ndinoda kutocoordinate ona sekurova usasatarise side mira zvakanaka mwana it's okay usasatarise mamuzukuru kuti uyu ndaiwirirana naye uyu ndandisikawirirana naye kana ndaita izvo andichazvo ndauda kuti uchiite coordinator wechi wanasekuru wako ubatsiri wanasekuru wako mugare paii basi handiti muti aiona kuti zvinhu zvese zvandataura mumwe magadzira paite family tree iri proper koita maminesi ari chii ari proper ekuti isusu kunogusa bhuku redu chafamba so handiti vanhu vese madhara iwowa achiripo so ovha asaina kuti ndo zvatodini zvataurirana kuitira kuti vafanawo kawo
wazoteedzere zvinhu zviripo wanatete waripo wachisa mainput avo kuti zvesho apa ndipo apa ndipo mogadzira chinhu chei choenda mufile nicho chishandiswa ende mabva panapa handiti chimwe chandikuda mukana iwo nemuzukuru munotora vamwe wafana handiti handichadotora futi nevarume vakuzwa nenyaya yeroda nyaya yeroda ndichada kuiona futi panapa munozwa endai munozwa chiendai muhamaenda kuita imimi zvamuri kuona zviri best for mota iyi kuti ibude kare ifambe road iyo tractor iite sei ifambe road paite accessible to everyone pasaite restrictions ndo zvinhu zvinobatsira kuti tanga kufambira pamwe sefamily toronga tinorongwa imimi do that on my behalf wazwa muzungu chibatsirana nasekuru wadiki muite izvozvo wanasekuru wagarisani pasi nana mbuya nana tete wana mai avo ngavagari neazvadza agaizira hama inhikiti usazokange munoza inezimati mungandisara mukaita sei asi musi unofa uyo vandazi yake inotochema riseri kwedhomba mari inochema inozoshinga yayo yabuda kunze kunyepera kushinga yabuda kunze asi kumbedha uko inenge yahwidza mwana wamai wako mwana wani ende wakuru vanoti azokasvika parurwa hama ita sei kanda vhurungwa usakande chii unozaituta anzi ukaona parurwa hama ita sei kanda chii vhurungwa usakande chii dombo wozokakanda dombo inosara yayako because ukatema hwani wavo umwe wacho ndiyachatanga kupukuta umwe ropa rudini riri kubuda iwe ndo watomu wengi saka please na muzukuru wafana go back there endai muite zvindatimutese muite asi nyaya yeroad is now your responsibility nevamwe wafana handiziva then sabhuku mupei chiremerera chake chani chasabhuku pamunosapoza kumusuma muite sei musumei kana makuita zvefamily ngauyewo pane chii pane family sefamily member you discuss together muri inomira zvakadii izvi zvese izvi zvimatamba hazvitoiti ende mamataura uyu sj kudumba urega advisor mamataura futi azari uyu evaristo mamataura wese kuti guys we need to sit down tiite chinhu chechii chefamily so that family itange kupanywa guys munotsvaga urwe pasina kana murwe kutsvaga murwe chaipo pasina kana iyo zvindoa bzukuru tsvake chako ukaenda yagarisa oil yakunota nechii zvese handiti rimwe paipi yatodyiwa negonzo handiti ukada kuimusa nhasi haimuki ikamamuka ovasi mamona sekuya akaisa foya pasikutsvakitakuisa hatei togare pasi sechi sewanhu tractor yada kuenda kupasa tractor ngaende kupi ngaende kupasa sekuru ada kuenda kupi kutauri nambuya sekuru ngaende kupi kutauri nambuya ndisandikutaura endai pane kondo varataura ndazafazi pane pakona pada mugadziro toaazoti mota azviti accessible go and everything endai mutarise pese mataurwa imomo mapossibility ekuti zvinhu zvangu zvakadii zvakanaka then mudi mukadziriza inini kana ndichazoonawo kana ndaane motokari ndichaikuti aipei visit ndimboone road yacho ndofamba nepop road yamune magadzira maipedzi ndauzoti ndatengawo motokari ndoyaiti papedepo mazuva ako I'm giving you 2 weeks. Ndoda feedback. Ndoda feedback ekuti there is sanity mumosi. Ishe azali muzindiko ali muzali. Right. Yeah. Asali zosia tete uya. Uya pa tete iwe. Tete iwe. Taurao diki zvandadzidzawo pamusoro chakamira tara kundinoti Elizabeth pasi panodya muzvare sekitari washe mudzindiko chandinoda kuti nditaure mambo wangu chekutanga ndoda kutenda hangu ndatumwa nashe mudzindiko kuti ndiwe nemhuri wana washe mudzindiko wesaka saka zvandiri kuda kutenda ndezvekuti mambo wangu maita henyu mambo wangu mandigadzirisira wana washe mudzindiko
nekuti wanawo izvo vanga vakagara kumba zvazvakaoma. Saka chandiri kufarira futi ndechekuti ndinokomana wechidiki wakaita kunga mwana uyu. Wana wandofunga zvomataura dare rino zvarataura zvese ndofunga mwana uyu wazvibataura. Ndofunga kubva nhasi zvichienda mberi mambo wangu muri idzi dzabatana zvawaita zvese zvinenge zvapera. Ndichiuyazve pavari kuti pakavharwa pakatanga nyaya idzi ishe mudzindiko munyowani wanga wapo ndikati wanga wasati wapo asi taapakati pawakazopindawo inini naprox takaenda ishe mudzindiko ati endai munoona panzvimbo pari kunesanira wanhu. Inini ndinumwe wadare wacho wakaenda panzvimbo. Tasvika panzvimbo pakatanga kuvharwa pakutanga idhiga riri kubvawo ribva rauya kudai. Saka mukoma nemunin'ina wachawirirana pamashure kwacho kuwirirana wakanga wakadimbura kona redhiga wachikuwirirana ndopaipfuura ndipo motika dzawo. Saka izvo watanga kusawirirana mukoma nemunin'ina. Munin'ina wakabva aenda kochiti dhiga rake kwaraibva uko aibva yakorisosa rese towana kwasisiri kuwirirana. Saka izvo wamachiti uyu munin'ina wakavhura aibva avhara kona riya raipinda nerodi netractor. Aibva achisiya pane pandabata pazina tete pakasimwa magamu wangu pane magamu zveshuwa. Musi wataenda kopaona taona nzira yavhurwa pane kondi wari kutaurwa iroro. Munin'ina wakati ini achingoti mukoma atsike. Munin'ina wakati mukoma musasatsike mumunda mangu. Munin'ina aibva azvara aibva asima magamu ake. Taenda panzvimbo ini ndakabvunza mubvunzo wekuti imimi munin'ina izvo wavhara apa wibva ngavapfuure ngeapa ko magamu ako aya akatsikwa. Munin'ina wakandipindura kuti muzvare izvi takaita tisati takuziwa ndakazi ndimambovhura nzira. Tractor kana kanga yakupfuura ikatsikawo magamu mairi matatu haisiri mhosva. Aya mamwe acho aya ari kusaidi ukwa ndichabvisa kana mvura yanaya. Saka ndopanoda kuti nditsigire hangu kuti maita henyu mambo. No, it's okay. Kana zvadaro manje kana chidzokai panzvimbo paya handiti muite make sure kuti magamu asingafanira kunge ari murodi handiti ngaabve. Imi makomana sabhuku aripo handiti monyasa kuita mepa kuti rodi renyu ite zvakanaka. Moenda kuti rodi kune magamu kuya moita make sure kuti magamu mumarodi muya mwadi zvabvisa zvese titange a new page. Upenyu hwakakosha hurumende huri very short. Pa 50 years dzako unokosata 85 years ukana wongotapirirwa ne 5 years achibatsiri chipo. Tapirirwa ne 35 years woita 5 years dzekurwara wopotorwa nemari. Handizoba right koma ndakundira uchangu mitia emasosaka pamuroti achabviswa rini. Izo sabu ndati ishe we handiti ishe nemukomana uyu nemuzukuru nevamwe wakomana wechidiki wekwenyu wenyu imi musakamidze wana kuti waintarakti newana ngawabatane waite zvandawati waite. Ndichauya kuona madzisauri apa anotatuma mumba ndiri kuya ndega. I want to see the result. Andi Atindi